Aya makuna ndiwo anotadzisa mvura kunaya. Kunotoni kune murume anonzi Tinashe akaurawa 2 days ago, akabviswa nzeve, huropi, sikaro zeso neflesh yepachidya. Amai vake vazobatwa kuti varondedzere kuti chii chakaitika. Inyaya inorwadza zvikuru. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tisati taenderera mberi toda kungokumikedzana sevana vevhu vari kudiaspora. Tiri kuti kana muchinge mawirwa nedambudziko rerufu, are you covered? We are bringing to you diaspora cash funeral policy that enables you to cover your immediate family as well as your extended family. Tiri kuti isusu cash is king. Kana uchinge wawirwa nedambudziko, unopiwa cash yako, unogona kutenga ma flight tickets ako, unogona kuita whatever you want to do with the money. So diaspora cash funeral policy iri kuwinzwa at your doorsteps. Just follow the link that is in the comment section yakapinwa pamusoro apo. This is a beautiful opportunity for you to get cash kana muchinge mawirwa nedambudziko. Zvakaoma ndo makuna anokonesa mvura kunaya. Aiwa mukomana anga asvika 40 years asi mafiro aakaita anorwadza moyo zvachose. Ngatinzwe mai vake vachirondedzera tozotaurirana vachinge vapedza. akaenda kwaakaenda ndobva achinzodzoka naimani, saka mwana haana kuzodzoka. Ini ndobva ndamuka ndakaenda zvangu kunoodha, ndobva ndadzoka. Zvandakadzoka izvi ini ndamunzira ndawadhiseja ndaona kune munhu anoona ari kutotaura kati pane murume anoita anoita zvokuvaka asi apombwa nematsotsi. Murume uyu arohwa zvokurohwa zvii, achekwa mapatsi, abviswa nzeve, meso kwachekwa, musoro wapwanyiwa, atorwa brain dzake, ruoko rwachekwa nyama iyi, asara rabhunzu, apa huro pachekewa, apa abviswa mapatsa, ndobva matumbu atosara pachiri, ziso rabvisiwa. Saka ndobva ndati weraiti ndichitofambisa ndiende, hapana ndautokudzwa muzi ndofamba ndoona vanhu vakaungana pakufa. Uyo akunditambira zvinhu aiwa haana kumbofa, uyo haana kumbofa. Ndobva ndati Tinashe kane, ndobva tacheka ndanzi Tinashe apondewa ndopaari papa arikuda kutota kuti atakurwa aenda. Ndokuitika kwakaita mwana. Sekunzwa kwamazongo zviita guys, inyaya inorwadza zvikuru. Mapurisa ari kumanya nema-investigations. Chakanaka ndechekuti vachabatwa zvavo. Munyika medu umu mapurisa anomboedza zvavo. Police should also investigate. Ma-business people kunyanya vanoratidza kuti aiwa uku kuuraya munhu kuti vaite ma-rituals. Mukazoona vakunzi nengozi mombe 30 pamunhu, musavanzwire tsitsi. Imhondi vanhu ava. Mukore uno kune vanhu vachiri kubhilivha kuti kuuraya munhu for whatever reason kunobatsira. Chiko veduwe, kwaiye munhu anenge achivhiya munhu kunge hukushuwa anenge akatarisepi, mwoyo unenge wausiya kupi? Vanhu vakadai havafanirwe kurarama mune vamwe. Anotofanira kuti akabatwa odimburwa maoko, obviswa zvese zvigunwe, ondosiyiwa kudhanjoni chaiko kuti asaonane nevanhu zvakare, nekuti mwoyo wake munhu uyu wakaipisisa. Kuti usvike pauropi unenge waita munhu wekukanja kuvhura uropi. Zvakaoma veduwe. This is sad. Ndosaka ngozi dzichizotaura kuti toda munhu mupenyu, toda munhukadzi anogona kuzoripa ngozi iyi. Kama unozoona vana vadiki vachitorwa vanasikana kuti vaende kunoripa ngozi, yes, something that they did not take part in, kana kukonewa kuzvara, kana vachinge varoorwa nezvimwe zvakadaro zvinenge zvichingoitwa nenyaya dzengozi. Woshaya kuti ko mhosva yavo ndeyei? Panenge pangoratidza kuti mudzinza mune munhu umwe chete anenge aita zvinhu zvisina kurongeka. Vamwe vari kuti investigate kubvira pamunhu wepadhuze chaiye, kozi vanhu ivava vanodaro kunyanya hama. Mufunge nyaya kwatapiwa makore, vana vanofira mahara. Kana nazvino business remakabheji ravaida kuti ripfumbire riripiko, asi mwana akatofa. Chikwe ipapo. Asi Tinashe mira segamba urwise vanhu ava vabatwe mhondi dzakadai.
zvakaoma. Asi guys, hatimbotaura nyaya iyi. Do you think kuti munhu akafa anogona kurwisa vanhu kuti zvibude, kana kuti maybe isu vapenyu tisu tinenge takutokanga kuti nyaya dzacho dziitewo? Ini kutobvunza nekusatoziva chaiko kuti zvine zvichimbonyatsofamba sei. Nyaradzwai Nashe munguva yakaoma kudai mama. Zvakaoma hazvo. Zimbabwe yaipisisa, Satani ari kutonga nedemo. Zvinodhaka ndizvo zvinopa vanhu chivindi chakadai. Munhu ari normal haangambocheki munhu agomuuraya senge ari kuuraya muka. Mwari pindirai. Asika kuora kwese kuri pamusoro uku kunoratidza kuti kumudzi kune chakaora. Dei vana vedu vaine mabasa pasina zvese zvimarituals izvi zviri kuita kuti vanhu vafunge kuti vanogona kungoita richi. Dai vanhu vaienda kumabasa avo vachihora mari dzavo, aiwa pasina zvimwe zvakadai. Unogona kuona kuti nyakuuraya anenge angonzi tokupa $200 unoshanda basa rese rakasviba iri achishandira chimari chisina basa rese. Mutongo worufu unofanira kudzoswa, at least unopawo justice. Zvakaoma. Ukuoma korokoza vanouraya vanhu mukadzosa mutongo worufu. Zvinhu zvinotiitira zviri nani. Vanhu havachatye kuuraya nekuti anogoziva kutoti akanzi mombe 7 hazvina basa rese. Hurumende inenge yatotikanganisira kana vakarega kudzosa mutongo worufu. So ndo zviri kubuda mumacomments umu, vanhu vachiti ivo mutongo worufu unogona kuita kuti zviite nani. Vanhu vanombotya. Ende dei zvaigonekamo kuti zviitwe public knowledge, public chaiyo kunzi munhu anourawa vanhu vakatarisa, zvaigona kutibatsira. Asika guys, zviri against mamorals edu savanhu. Isusu hatigoni kuteura ropa sinsiwo zvakangotaurwa kuti tisateure ropa. Saka ndosaka vanhu ava vachizopedzisira vaiswa kujere kuchikurubi ikoko for upenyu hwese. Ini zvinhu zvacho zvakaoma. But anyway, kumhuri yarasikirwa tinongoti munyaradzwe nedenga zvokwadi. Inguva yakaoma. Totoshaya kuti totaura api mashoko anonyaradza vanhu ava. Imi zvakaoma. Akaenda kwaakaenda ndobva achinzunzuka naimani. Saka mwana haana kuzodzoka. Ini ndibva ndamuka ndakaenda zvangu kunoodha. Ndibva ndadzoka. Zvandakadzoka izvi ini ndamunzira ndawadhisezveni ndona kune munhu anorume ari kutotaura akati pane murume anoita anoita zvokuvaka asi apondwa nematsotsi. Murume uyu arohwa zvokurwa zvii, achekwa mapatsi, abviswa nzeve, kumeso kwachekwa, musoro wapwanyiwa, atorwa breni dzake, ruoko rwachekwa nyama iyi, asara rabhunzu, apa huro pachekewa, apa abviswa mapatsa, ndobva matumbu atosara pachiri, ziso rabvisiwa.